Muri Zimbabwe panguva inoi zvina zvinotombomira tasa notikona ma veterans aiwa ojamukawo osimuka oti aiwa idi Mnangagwa zvinhu zvava munyika zvanyanyisa tauda kungoenda pasource tounopaza kuti ma living conditions mararamiro atakuita asina kumira zvakanaka nokuti vanobuda panapano vachinyora vachiti vakarwa hondo muZimbabwe vachitungamirirwa navaEthan Matibela vari kuwedzera kumanikidza mutungamiri wenyika paEmmerson Damdzo Mnangagwa. Muri Zimbabwe sara muendera mberi nenhau iyi ndokukudzira bva subscribe wolike utina on the bell icon turamochera mabdits andokupa pano paZim News Live. Chikwata cheZimbabwe National Liberation War Veterans Association ZNLWVA chinopikisa kuvandudzwa kwebumbiro remutemo kuitira kuti vaMnangagwa vatore chikamu chechitatu. Saka vanoendera mberi vachiti chikwata chevaMnangagwa chinonzi chiri kuita hurongwa hwekuwedzera chigaro chemutungamiri wenyika, izvo zvakonzera kunetsana mukati memasangano reZimbabwe National Liberation War Veterans Association, izvo zvapa kuti mapurisa arambidze misangano yavo. Sando zviri kubuda munabvunza aiwa mapurisa ava kufosewa aiwa naidi Mnangagwa kuti aiwa ngasitope misangano yema-war veterans nokuti ma-war veterans aiwa ndo vari kuti isusu tiri ma-anti-ED kuti ED hafana kupinda mu3rd term. Tauda kuparadza source kuti aiwa kutambura kuri kukonzereswa naED aiwa kumisiyo ndo mashoko ari kubuda chagwa panapa nema-war veterans kuona kuti aiwa ajamuka. Muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi aiwa pinai mucomment section medu tize mafungiro enyu. Saka no subscribe kulike